Mangwanani akanaka tinokugamuchirai kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. The first story of the day takaitumirwa as a WhatsApp voice note aiti akabva ati iye ndinokumbirawo kuti munditaipirewo nyaya yangu. I am afraid kuti vanhu vanokwanisa kuzoziva voice rangu. Hanzi, hello mukoma, inini ndiri mukadzi ane makore 35 ekuzvarwa, ndinogarawo muprovince yeMasvingo. So inini nemurume wangu tine vana vedu 3, one ane makore 15 musikana, then umwe ane makore 10 mukomana, then last born yedu ane 5 years. Inini ndakawanikwa nemurume wangu after I had my second child. Pamwe pose apa ndaigara kumba kwedu, but tainge tichingodana hedu. Saka murume wangu akabva aita vamwe vana neumwe mukadzi, and I didn't take it well because of my background. Ndakakura ndichiona zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika. Baba vangu vainge vari munhu wekuti he was so violent, vainge vachirova amai vangu takatarisa, and also vaikwanisa kutowinza magirlfriends pamba. Vana vaigara vachingosvika pamba pedu, baba vachitaura kuti uyu ndiye umwe mwana wangu. Baba vangu vakazofa vaine vana vainge vakawandisa. Because of this background yekukura ndichiona amai vangu vachirarama in a living hell. So zvinhu izvi ndakabva ndazviudza kuti I was going to be someone wekuti haizombofa akashungurudzwa nemurume. Chakaitika mukoma ndechekuti inini pandakabatira pamuviri ndakabva ndaramba kuenda kumurume, ndikabva ndazviudza kuti inini handisati ndava ready for marriage because murume wangu ainge asiri financially stable. Isusu kumba kwedu tiri vanhu vanowana. Murume wangu akatombouya nemari yetsvakirai kuno nenhau yekuti mari iyi yainge iri shoma. Ndakabva ndamuudza kuti no, mari iyoyo I deserve kuti uiendese kuna baba vangu because it is just small change. I also blame my father nekuti vainge vari munhu wekuti sevana vaikontrola each and every decision yatinenge tichida kuita. Paissue iyo yekubvikisirwa tsvakirai kuno, it was actually his idea, even though hama dzemurume wangu dzakambozama kuda kundionesa kuti no muroora, handizvo zvatinoita pachivanhu chedu kuti munhu anobvisirwa tsvakirai kuno ari kumba kwavo. Wadii wambotanga wauya kumurume wako, not izvi zvauri kuita zvekuti unoti 3 days uri kumurume, 1 week uri kumba kwenyu. Zvinhu izvozvo zvauri kuita tikuona sekunge zvinhu zvekuti hazvina kana unhu. Ndakabva ndaudza baba vangu zvose izvi zvandainge ndaudzwa nehama dzemurume wangu, ivo vakambobvuma. Asi pavakazonzwa bhajeti yainge yakabatwa nemurume wangu, vakabva vati no, it's far much better hako kuti udzokere kuchikoro so that you can have a better life. Ndakabva ndagara hangu kumba ndichienda kuchikoro, but at the same time inini nemurume wangu tainge tisina kurambana. Ndakangoti ndichinorumura mwana wangu wekutanga, ndakabva ndabatira mimba yebaby wangu number 2. Pandakazopona mwana wangu uyu wechi2, ndofunga kuti mwana ainge ava ne about 5 months, ndipo pandakazonzwa kuti murume wangu ainge aine umwe mwana, but mwana uyu ainge ari mudiki kune first born yangu. Just then I then decided kuti I have to go against my father's will. Ndikabva ndazviudza kuti sezvo ndiri ini mukadzi wekutanga, ndinofanira kuenda kunogara pamusha pangu. Saka ndakabva ndangobva pamba zvenharo ndokubva ndaenda ndikanogara kumba kwemurume wangu. Inini just because of my background ndainge ndine kamwe kapfungwa kekuti mama ndakakura ndichivaona vari in a violent relationship. Saka ndainge ndatova munhu wekuti I would not tolerate anything zvandainge ndichiudzwa nemurume wangu. Ndaisada kutongwa mumba nokuti ndaingofungidzira kuti kana murume akangonditonga he has become abusive kwandiri. I will have my flashbacks ababa vangu kana murume wangu akazama kundiudza zvandainge ndichifanira kuita. Ndaikwanisa ngomubvumira zvangu kuti regai hangu ndiite, but later on ndaizotsvaka ka small issue kekuti inini naye titange kunetsana. Ndaikwanisa ngozongomubvunza kuti ko manga muri kupi, why manonoka kuansa foni yangu, zvinoreva kuti manga muri kumahure enyu. Ndobva ndatanga kutonetsana naye paya. So murume wangu inini ndainge ndakatomurida kudhara kuti ainge ari munhu wekuti ainge asina mongo, ndaimukurira pasimba. Saka paya pakunetsana ndaingoti ndikangokwana chance yekumuwisira pasi, ndaibva ndatoziva kuti ndapedza naye. Ndaita kumugara madhunduru, ndotanga kumurova ari pasi kudaro
kusvika andiudza kuti it's fine, ndiwe wawina. Ndobva ndasimuka ndomuudza kuti usazvipama futi. Habit iyi yakabva yapinda mandiri zvekuti ndainge ndava kungogara ndiri munhu wehasha, and I couldn't see kuti inini I was the one who was wrong. Zvinhu izvi zvakazopinda nyangwe nemuimba yedu yemukati. Sometimes taikwanisa kuti kana takarara paya, kana akangondiguma, ndainzwa dzimwe hasha dzainge dzisingaiti. Even nguva iya yekuti tinofanira kuita bonde, kana ndisiri ini ndinenge ndamuudza kuti uya tiite bonde, hakuna bonde raiitwa. Sometimes aita zviya zvekunditaimira usiku ndakarara, ndozongopepuka munhu atova pamusoro pangu. Aiti kana akaita mistake iyoyo, inini kana kuri kunzi ndikamutangira kuproducer, ndaibva ndatomuudza kuti chiburuka nekuti ndapedza. Kana akaramba ari pamusoro pangu, ndaiita wekukandira kure uko, ndainzwa kusvotwa naye. Mukomanashi, marriage yangu yakava so violent zvekuti ndakapedzisira ndava munhu wekuti ndainge ndisisina kana matyira. Mukurova nakuya ndaikwanisa kusimudza nyangwe poto, ndomurova nepoto iya. Panhau idzi dzebonde aiti kana akada kuramba achingoita nharo neni, achida kuita bonde neni, ndaisimuka ndonoboilisa mafuta, ndomuudza kuti kustovhu uko ndasiya ndagadza mafuta, kana ukaramba uchida kunetsana neni ndinotora mafuta iwawo ndikakupisa. Saka iye aizongokumisidzira anyarara orara hake. Murume wangu akazoya neidea yekuti maybe the reason yatisiri kuwirirana it is because we are staying at my parents' house. Kana zvanga zvichiita taikwanisa kutsvaka imba tobva taenda hedu tonoloja, maybe tinokwanisa kuwirirana. Ndakabva ndaudza baba vangu kuti tichambonotsvaka imba yekuti tikwanise kuloja. Baba vakabva varamba zvikanzi I would rather have you go and stay kune imwe imba yangu iya mobva magara henyu muchikontrola maloja, but imimi munenge musingabhadhare rent. Takabva taita sekudaro, but my parents emurume wangu was against that idea. Vakati hazviiti kuti mukwasha aende anogara pamba pavatezvara, but murume wangu ndakamuconvince, ndikamuudza kuti unoona sha, sometimes paya pandinenge ndichitokunyima bonde ndinenge ndakatotsamwa, because ndinenge ndichinyara kuti tiite bonde rakasununguka pamba pavabereki vako. Handikwanisi kuita bonde newe ndichinyazoziva kuti vabereki vako vakakubereka vari murumu iyo. But kana kuri kunzi tikaita move out tikanogara kumba kwadhedhi, inini mupfungwa dzangu ndinenge ndanyatsova nefreedom yekuti during sex ndinokwanisa kunyatsokuita zvese zvandinoda. Iye akabva abeliever, but deep down I knew kuti for me it was only the way yekuti ndaikwanisa kuzomucontrola nayo, because ndainge ndisingade kuti azova any kind of a relationship nemwana wake uyo wemusango. Saka I knew kuti kana kuri kunzi tikaenda kunogara pamba padhedhi, ndinenge ndava total control. Takaenda tikanogara kumba kuya, nanhasi ndiko kwatigere. Isusu tinogara kucottage, then maloja ndiwo anogara mumain house. Saka dhedhi iwo vakataura kuti mukwasha ngachiregedza ake kuenda kubasa. Zvaizvezvi murume wangu hatoendi kubasa, because mari yatinowana kubva kumaloja imari yekutoti itori pay yeumwe munhu iyoyo, so it can afford kuti itichengete. Dhedhi vakabva vati he doesn't want any single cent inobva pamba ipapo. He also had the talks yekuti in the future vaida kuti murume wangu azoenda pamatitle deeds. Inini hangu handina kurambirana nazvo. The reason yandazoya nenyaya yangu mukoma ndeyekuti murume wangu kana kuri kuzonzi ndiye achaendeswa pamatitle deeds, problem yandiinayo ndeyekuti hama dzake handina kana any kind of a relationship nadzo. Vamwene vangu vakangotishanyira ka1 from that day, havana kana kuzomboda kutsika gumbo pamba apa. Inini kana kuri kunzi ndikavashanyira ndinenge ndichingopiwa mamutsu, ende hama dzemurume wangu hakuna kana 1 zvayo inotaura neni paWhatsApp. Kana kuri kumhuri kunobva murume wangu hakusisina kana any update inobva ikoko. Let's say mumhuri mukafiwa zviya, isusu tinozotoita zvekuziva through mastatus, vanhu vachinyora kuti rest in peace ningi, tozotongosimuka tiri tega toenda hedu kunhamo. But uchisvika kunhamo kuya wega unonyazoona kuti ya panapa handisi kana welcome. The last funeral yataka attenda inini nemurume wangu, I think it's about 4 years ago, chakaitika ndechekuti inini ndainge nditori busy ndichisuka mabhodho. Vamwene vangu vakabva vangosvika paya ndokubva vandibvutira chisukiso, ndokubva vatanga kusuka bhodho vari vega. Vanhu vakashamisika kuti kochiko chiri kumboitika. Ndakangotora handbag rangu ndokubva
ndakabva ndatopinda muroad. Later on ndakabva ndafondera murume wangu ndikabva ndamuti kana ukasara ikoko make sure kuti kumba kwadhedha house kuzodzoka. So he had no choice but to follow me because motikari yataishandisa nemotikari yatinoshandisa imotikari dzekuti tinenge taitwa hand down dzichibva kuna dhedhe vangu. Mukoma Nashe, the reason yandazokutumirawo voice note rangu iri, it's because ndiri kutsvakawo help. I'm doing this for vana vangu. Ndoda kuti vana vangu vakure vaine a bond nehama dzavo, even though inini I feel as if ndakatofaila kuhave any kind of a bond nehama dzemurume wangu. Ndiri kukumbirawo ma-advices kuti marriage yangu ndingaigadzirisawo sei, because it's not easy kuti izvezvi ndigere nemwana wevanhu but handina kana hama yake kana one zvayo yandinokwanisa kutaudzana nayo. One day tenge takatogara zvedu tichitotaura nyaya, but pane shoko one raakataura rakandibata. Akangotaura kuti saka inini izvezvi ndikanzi ndafa ndiani kuhama yangu ichauyawo parufu rwangu. Akazongozvisimbisa akati I thank God kuti at least ndakakwanisa kuita mwana mukomana, mwana iye ndiye achandiviga. Mashoko iwawo they brought me back to my senses. I've realized kuti murume wangu ndakamukanganisira, asi pekutangira chaipo kuti ndinotanga kukumbira ruregerero handitombozive kuti ndinotangira papi, because mashoko akabuda mumuromo mangu, mashoko ainge akazara ukasha zvekuti kana ndikatanga kumafunga ndinoti ndini here ndaitaura mashoko iwawo. And also, how can I stop my father kuti vave involved too much mumarriage mangu? Problem iyi haisi kwandiri, even kuma siblings angu vanongosangana ne the same problem. Baba vangu havasarudze kuti mukwasha kana kuti muroora, ivo vanozviudza kuti vanotonga nyaya dzevana vavo. Even if ukauya nenyaya yekuti muri kunetsana pabonde, baba vanotosarudza kugara pasi nemuroora kana kuti nemukwasha. Kana kuri kunzi waita sekunge hausi kuwirirana nezvinenge zvichitaurwa nababa, his threat is always kuti I will kick you out of the house. All of my siblings, dzimba dzedu dzese dzatinogara, it was through my father, because baba vangu is a big property developer. Saka kunyangwe ma siblings angu akatenga dzimba, but my title deeds Mukoma Nashe apatomborina. My title deeds acho anongochengetwa kuoffice kwa daddy. Kunyangwe vakaenda vachiti tiri kukumbira kuonawo ma title deeds, daddy vanongoramba nema title deeds aya, vanoti munomadi handiti you are living comfortably. But issue inozovapo ndeyekuti kana ukanetsana nadaddy ukasawirirana nezvose zvavanenge vachikuudza, you will then threaten you kuti I will kick you out of the house. Don't you know kuti imba iyoyo yauri kugara, it was through me, I have the power to kick you out of the house. Saka Mukoma Nashe, as a family tine a big problem. Ndakandichikumbira help. I don't know any kind of a help yandinokwanisa kuwana kuti how can we confront our father. And also inini personally, nyaya yangu yandakuudzai ndingaigadzirisa sei, ndichange ndichitevererawo mucomment section. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa as a WhatsApp voice note. Haidi ari kutsvakawo any form of advice, saka ngatimubatsirei mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi, hello Mukoma Nashe, please hide my identity. Inini ndiri mukomana ane makore 22 years. Ndakanhongawo imwe mari pagedhi reimwe imba yandainge ndichangopedza kuinstalla DSTV. Mari iya yakapinduka ikaita bete riya rinogara mumabhachi. Nyaya yangu izere yakamira sekudai. Ndinoitawo basa rekuinstalla masatellite dish, then rimwe zuva ndakafonerwa neimwe client. Client iyi yainge ichiti yainge yakapiwa contact yangu neshamwari yake yandainge ndakamboisirawo dish, and I said it's okay, ndichauya kuzoisa dish racho. Then we agreed kuti vaizondipika muCBD since ivo vainge vachigara kumadokero. Ndakauya kuya ndikatorwa nemwanasikana airakidza kuti ainge ari mwana wepamba ipapo. Ndakasvika ikoko, ndakasvika ndikashamiswa nelifestyle yepamba apa, kuti shuwa vanhu ava vari kugara muZimbabwe here mune vanhu vari kutambura kudai, because pamba apa pairakidza kuti zveshuwa pakagarikwa. Ndakapiwa food yainge yakanaka, then ndikabva ndatanga kuita hangu basa rangu. Ndapedza kudaro ndakabva ndatuma maid kuti avaudze kuti inini ndainge ndapedza basa. Vakabuda and she was very happy nebasa rangu. Vakabva vandipa 50 US vachiti 35 US ndeye basa, then 15 US yainge iri ye transport. Ndakashamisika because kugeto kwangu ndinoita 10 US
kuinstalla masatellite dish, then kumasuburbs ndinotangirawo pa 15 US. Takaonekana paya inini ndikabva ndabuda, so ndakati ndabuda gate ndakabva ndaona imwe envelope iyi yainge iri sealed. Ndakainhonga because I just told myself kuti makafitira kuita kunge muine ka package. I thought kuti maybe package iyi inenge yatobva kuchando because pamusoro payo yainge yakanyorwa kunzi DHL, but chakandishamisa package yacho, it was not like my packages aya DHL, but painge paine kamakastika kainge kakanzi DHL. Ndizvo zvakakonzeresa kuti ndizonhonga envelope iyoyo. Pandakatanga kufila envelope iya, ndakabva ndanzwa kuti mukati mairakidza kuti mainge muine mari. Ndakabva ndangobvarura kakona ke envelope, ndakabva ndaona kuti mainge makazara ma 100 US. Ndakangotora envelope iya ndikabva ndaisa mutoolbox mangu, ndikatanga kufambisa ndichiti pamwe pane umwe munhu anenge adonedza envelope iyi anokwanisa kuzotanga kuitsvaka. Ndikawanikwa ndiinayo. Ndakapinda mutown nekombi ndikabva ndabuda. Ndakabva ndati regai ndiite zvetaxi sezvo ndainge ndiine mari, and also ndaida kuti ndikasike kusvika padeni ndiite mamwe maplans. Ndakaverenga mari iya, it was close to 3000 US dollars. Ndakabva ndazviudza kuti pamari apa ndipo painge paine start yangu because ndaida kuzotangawo business, but business randaida sezvo ndiri munhu wekuti most of the times ndaiswera ndiri kumadheudheu ndichisira vanhu maDSTV. Ndakaona kuti uku kwainge kuine mukana wekuti kana munhu ukatanga magarden services unokwanisa kutofa nemari. So I told myself kuti iyi ndiyo ichange iri capital yangu kuti nditsvake chimotikari, matools zvese nevakomana vanenge vachindishandira. Mari iyi mukomana ndakairakidza amai vangu nekuti amai vangu ndivo vega vatinogara navo. She's a single mother, tinongoshare 2 rooms. Mari iyi mukoma takangomuka yakanyangarika mumba. Kuti titi mumba makaita a break in hazviiti because mama vane musika wavo wavanotengesera pagedhi yepamba patinoloja. Saka there was no way yekuti munhu aikwanisa kupaza mumba tikasazviona. And also mari iyi kubva zvandakainhonga, mama vaimeka sure kuti dhoo ragara rakakiwa. Pandakazodzoka ndichibva kunotarisa matools vese nekutora maquotations edzimwe motikari kune mamwe macar sales, ndakasvika mari iya isimo. Chinhu chainge chirimo enge ingori envelope, but envelope iyi mukomanachi it was sealed and yainge iri mune imwe toolbox. Makeys etoolbox iyoyo ndini ndaifamba nayo, saka anditombonzwisise kuti mari iyi yakabuda sei muenvelope uye yakabuda sei mutoolbox yainge yakakiwa. Mukomanachi zvaizvezvi hapana zvimwe zvinhu zvinoshamisa zvatati taona, but nyaya iyi yemari yandakanhonga ikangonyangarika iri kundinetsa. Tiri kushaya kuti kana toudza ani because we are afraid kuti zvimwe kuda tikataura munhu uyu anenge akaenda akanomhangara kumapurisa tikabva tasungiswa. I'm just praying kuti mari iyi yandakanhonga yainge iri mari yechokwadi because nenyaya dzandinombonzwa dzichitaurwa, nyaya dzekuti kune vanhu vanobata mishonga, I am so scared neupenyu hwangu kuti dai hayo mari iyi yadzoka ndakwanisa kuenda kunoidzorera pagedhi randakainhonga. Ndiyo nyaya yatakatumirwa naHaidi. After ndataura naHaidi ndakambozvibvunza kuti dai ndanga ndiri ini ndasangana neenvelope yakazara ma100 US ndaiita sei, ndaiisiya here kana kuti ndaiinhonga. Ipapo pari tricky. Handizivi kuti imimi vadiwa vateereri kana kuri kunzi ukasangana neenvelope inenge yakazara nemari unoita sei, unoisiya here kana kuti unoitora. Rekai tibva taenda panyedo inotevera. Hello mukomanashi, wigai chitupa changu izvo muchange voice rangu inetsva mukadzi ane makore 23 ekuzvarwa. Ndakambopinda marriage ndakabuda hangu 2019 ndine vana vangu 2, mukomana nemusikana. Saka then izvezvizvi ndakapinde mumarriage October. Now ndane 5 months ndiri marriage. Asi marriage situation mukomanashi iri kunetsa. Ndokumbirawo yopo vanhu vaMwari kuti vandibatsirawo kuti ndingaita sei. Ndichitangofambidzana nemukomana uyu, iye akamborora akaita vana 2 abva vasiyana barora muka akarora ndingarotoisa vakadzi vake vakaenda 3 and which 4 ndakazotosvinzwa ndadii ndauya noti angasina ndudza. Saka ndakamubvunza kuti unomwa doro here kana unoti inini handidi hangu munhu anomwa bhiya, akaramba. Then
ndazouya ndopakatanga ndatouya kunyika yavatorwa kwanga ari ndopakatanga kuti kudhakwa zvezviya zvokudhakwa ndingati kudhakwa kudhakwa marambadoro aya ndo anoita akamwa doro anouya mumba oita zvinhu zviri violence zvisinganzwisisiki mumba macho. Hatina kana mufaro kana china, anogara achingoda ngondrova ngormuviolence kushanda hadi chikafu chake mumba chotogona kutopera pasina kana something yaanenge achidi yaanenge tarisira cheko. Kana tv chenosvika kudhishi pakupera tikuda kubata mumwedzi pasina kana yope yaanenge achita mumba. Chikafu ndichitofamba ndichitotsvagawo zvimachokuyopa kuti tione kudini kurarama. Saka pachimufuti chinhu ndechekuti kumba zvindarurwa nambobvira fani mabereki vake ini ndida kutoita zvefoso kutondifonera mwesi wotete vake. Saka then tadaro tata vega ndovanongoziva vabakivanhamba kwadzana kuti ndiyatsvaga mari ndichizoda nione nyaya dzavanotava dzinetsudi kunzwisisika. Imwe futi nyanetsa inyaya yemubedroom yekuti iye kana achida kuti tiite sex tinoita zvakanaka. Taita zvakanaka kana tomboti ndikatomwako akato kana tikamboti gare gare edu handitoda kukotsera ukatomwako ukangomubata zvakudai haadi kubatwa anongomapedza kana 3 days asingadi kana kubatwa. Kamubata anokurova otokuputsura achitokubanhira kumadziro kwamubhedha. Saka zvinhu zvinongondibata. Uyezve nechimwe chekuti iye kana tikati ngatirare ndinotogona kuvhunduka. Mukomana ashinda kutoona ndakutuvhunduka madhisa kutanga ndamboti havasi kurota kandoto naizvi munhu ari kutoita ndakati koinda usingakwanisi kudini kwandimutsa chii chinenge chichinetsa kuti undidi ungondimutsa undodzota mwangu ndinenge ndine nzara handingambodi handingangokunyimini. Asi munhu auya anokwanisa kuzvikuona bandisi kuti ndingaitawo sei pamunguva. Saka apa ndokumbirawo help kune vachapindurawo namba dzangu ndidzodzi dzandatoshandisa mukomanashi mondi kana pana ndipindurawo vachandokumbirawo batsiro wezve ndoanokwanisa kuti ndoano kana kuti basa ndizvishandire hangu ndishandire vanhu vangu pamwe ndinoona zviri nani nokuti handioni munhu achonga nefuture because aiva nefuture mamwiro ake doro kana nezvinhu zvaanongoita zvongondirova nekudididi handioni pane chini pane sample kuti pamwe ndingakwanisawo kuita something. Ndatenda mukomanashi apa iva ndotosvika kutoti akationa audio yanotogona kutojamunga kana kutopopota. ndo voice note yatakatumirwa naHaidi. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Kana uri Haidi ukauya nenyaya yako ukarekodha WhatsApp voice note, paya pamunotumira mawhatsapp voice note anenge achisvika kuma 18 minutes mobva mati mukomana achi ndinokumbira kuti muite zvekutaipa veduwe munenge muchiita kundikuvadza nebasa. Ngatiwiriranei kuti kana ukatumira WhatsApp voice note as long as usinga include mazita ako nemalocations kwaunenge uri, I think kuti you'll be safe enough kuti vanhu vasaziva kuti ndiani anenge achitaura. Vedare amene kuti munopaonawo sei ipapo. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.